Mhuri yeZimbabwe kudzoka zvekare munzvimbo yekwaRusape kunonzi kuDevedzo. Kana uchigara uchiona mavhidhiyo edu pano paChibanda Media unogona kunge watoziva uchiona mafesi evanhu vari pavhidhiyo rineri. Tadzoka nenyaya yemudzimai aibuda ropa mushure mekunge adanana nemurume weumwe munhu. Zvekare tikazofamba tikaenda futi kuDevedzo patakazosvika mudzimai iyeye achirwara zvanga zvisina kumira zvakanaka, akaiswa madhiripi. Vakanga vazotoita zvechipatara vachiti vakamirira kuti huripwa hurikuda kuti huripwe muridzi wemurume huitwe kuti vachizobatsirwa kwasekuru. Nekuda kwekuti nyaya yacho kuchipatara zvanga zvisiri kunyatsofamba, asi vaingoiswawo madhiripiwo kungowedzerwawo ropa bhikozi zvanga zvisina kumira zvakanaka. Saka sanganai nemhuri. Baba makasimba here? Aiwa, isusu tiri vatano. Parisei pamusha penyu? Pamusha pangu ndinofara zini. Musha wane mufaro? Aiwa, wane mufaro. Mungatitsanangurire kuti rwendo rwenyu rwanga rwakamira sei? Bhikozi patakasiyira tainzwa kutya. Rwendo rwakaoma, zvinei hazvo Mwari nevadzimu vakapindira. Ndakambobuda ndakanoshawa, ndadzoka zveshuwa ndakagara pasi nemhuri yangu nababa vangu ava nemhuri yangu yese. Tikakwanisa ndanogara pasi ndakanoripa mudzimai wangu sekukanganisa kwese vana ndakamitira. Patazoenda kwasekuru, sezvo sekuru vakati munofanira kutanga magadzirisana pachenyu mozouya kunoku ndozokugadzirirai nhau dzenyu. Alright. So maiguru havana kuzonetsa because panguva yacho zvanga zvakaoma. Ndakatombozamawo kutaura navo even behind the scenes. Pane patakasvika muchinzi mambobuda chichichi tikaona baba natete. Ungati tete wamaiguru ava handiti? Paita kunge pakaoma. Papakaipa, asi takatozongogara navo pasi. Baba vangu rudo kwatovatenda kuti nezvavakaita vakaita rudo neni vakamira neni. Svika nhau dzese ndadzigadzirisa, mudzimai wangu ndakamuripa. Patozongomuzivisa kuti vatanowirirana nemhuri dzacho. Saka izvezvi zvakureva ndani madzimai maviri. Alright. Rega timbonzwa sisi. Maiguru, mungatitsanangurire kuti izvezvi maakunzwa sei? Panguva yandakauya zvichida pamwe munokwanisa kundiona bhikozi makanga muri pakutambudzika pandakauya ruviri. Mungatitsanangurire kuti izvezvi maakunzwa sei tichikombeya nenguva iyai? Izvozvo ndiri kutenda, ndiri kufara zvisingaiti nekuti nandiri panguva yakaoma chero pamwe kuti makauya handina arambokuonai. Asi maiguru vangu ava ndoda kuvatenda nekuzonzwisisawo kuti ndisvikewo pandiri panapa. Ndiri kutendawo. Alright. Mungatsanangurirewo nemuromo wenyu kuti chirwere chekubuda ropa chakatora nguva yakaita sei zvekuti muri Zimbabwe inzwisise? Chakatora nguva yakareba kubva last year. Ndichingobuda ropa kusvika izvozvi maiguru ndazokwanisa kunosunungurwawo pasekuru kuti ndisvike pandiri papa. Ndakatora nguva yakareba. Alright. Asi zvamaitwa zvekuchipatara zvemadhiripi zvaibatsira? Ina handina kuona chandakabatsirwa nacho. Ndakangoriwo kungoti mweya urarame but hapana. Asi ikoko kwavakazoenda kwasekuru ndiko kwakaita kuti ndisvike pandiri izvozvo, ropa riganuke neutano hwandinahwo izvozvo. Alright. Rega ndinzwe kuna atezvara. Baba, nezviri mumusha menyu mamiriro azvakaita izvezvi tichisanganisira nezvatakasangana nazvo nguva yandakauya ndikataura nemi, mungati mhuri yeZimbabwe? Nechekutanga ndopara kutanga kutenda. Kutenda kwandiita ndiri kutenda muroora wangu akaita zvake basa zvikuru. Akaita kuti tinunura musha medu kuti tisaite ngozi. Akazvininipisa akati aiwa hazvisinei zvandaripwa hangu mombe dzangu 2 ndochisungunura machidengaira wangu. Ndochipa futi kutenda kumwana wangu komana. Haana kuda kuzoomesa musoro kuti
mukadzi wake mukuru kuti arambe akangoita funde nemukadzi mudiki. Vakatogara zvakarurama. Izvozvi takatovaka kicheni. Tinotori munzira yekutoti machidengera wake uyu atobikiswa. Vagare murudo nemurunyararo. Muroora wangu ndo wandinonyatso kunyanya kupa kutenda zvikuru. Wakatisungunura musha medu mamaita ngozi. Machidengera wake uyu angobuda hanzi ropa, achingobuda ropa, asi akaedza kuzvininipisa akangoti aiwa no, chirega ndichimusungunura. Saka ndakupa kutenda nemwana wangu komana kuti chirega kuramba uchingorara nezamukana. Gara nemhuri yako zvakarurama, wona zvazvaitika. Murudo nemurunyararo ndoma ndakungoti mwana wangu dei wachingogara nevaroora vangu zvakanaka, tibatsirana. Makore ano upenyu hwacho hwakuda kuita sekugosha. Saka ndopa kutenda zvikuru. Muroora wangu akazoenda kwasekuru akanotisungunusira. Nhasi zvinozozamira zvakarurama. Aiwa, maita basa nekutsanangura zvakanaka. Zviri kunzwisisika. Mai guru, ndati ndichinzwa kwamuri nedevelopment yatiri kunzwa yekuti makazonzwanana ichi, ndingade kunzwa kuti mimi kwamuri muri kunzwa sei, uyezve kuti mavaviri, uyezve chii chakazopa kuti muzochinja mwoyo wenyu muchizogamuchira kuti ndo zvakaro? Chakazopa kuti tigamuchire kuti maina wangu wazwa zvavari. Ndakaripawo mombe mbiri dzinotsika. Ndopa ndakasunungura mwoyo uno kuti zvaindibata zvaindirwadza. Ndobva tazoenda kwasekuru, aiwa sekuru ndowatenda nokuti wanoziva zvaunoita, wagara unoziva zvaunoita. Wandosunungura, ndosaka muri kuona maina wangu wakagara. Uye takuirira tamhuri imwe chete. Ndakazvigamuchira zvinoitika muupenyu. Makuhwa makambonzwa paya maichema kuti makanzwa kuti mukangoripwa mubva maenda kumusha. Makazoona ari manzwira kuti pana aida kutorwisa kuti paite shaisano. Aichiri chokwadi, ndinofunga vaitodawo murume wacho akadziyawo. Saka ndakatozonati handizvekunyika. Zvakazvisi izvozvo. Nekuti panguva ine mungadai maane ropa mumaoko menyu. Aichokwadi. Ndotongotenda kuti kuripa kwakaita murume wangu ndomutenda nokuripa kwakandiita, ndotenda zvisekuru kazhinji. Asi ndiripo wayambiro kuvakadzi vari kunzwa kuti musangoona nai varume vano. Nokuti vazhinji vacho vanogona kutoenda futi kwasekuru vakatogadzirwa futi. Sekuru anoziva zvavanoita. Muri yeZimbabwe muri kungoenzwa yambiro yamuri kupiwa nemudzimai ari kufara nekuda kwenyaya dzake kuti akasvika pakubata chokwadi, uyezve dzakadzenge dzakuzotyisa hadzo nyaya dzacho because anga kuona kuti mutoro wacho wakanga wadzoka futi mumaoko make. Munhu wafambira kuti anogadzira akanga mumaoko make, ndiye anga kumubikira. Saka ndiyo nyaya yatinayo muri yeZimbabwe. Baba, mungangotiudza mashoko enyu ekupedzisira tisati tavhara chirongwa? Ndoda kutenda zvikuru nezvandakaitirwa nasekuru. Wakasvika pakuti ndiyanane nemudzimai wangu anga zvakatooma. Nababa wangu ndoda kuvatendawo futi, wakamira neni. Nokuti nhau idzi dai ndiri ndega ndasvika pakukundikana. Asi wakamira neni, ndikafamba shona takaigadzirisa. Akazondisunungura mudzimai wangu, ndakatonoora. Izvo zvari kuvakirwa imba yake apo yakuda kutopera. Saka ndane madzimai angu maviri. Zvokuti ndichaita umwe mukadzi handichazvikwanisi. Ndavangochengeta vaviri vandinawo iva. Alright. Maita zvakanaka. Muri yeZimbabwe ndo nyaya yatanga tichingokupai yemhuri yanga yashungurudzika nechirwere chekubuda ropa kana kuti kuenda kunguva kusingaperi kwanga kwasanganikwa naSisava. Saka ndiri kunzwa development yekuti aiwa mai guru vakazoripwa, uyezve vakazoripwa futi vachiziviswa kunzi aiwa sadza ranga riri shoma, tatiriti wandei, vakanzwisisa. Saka madzimai ese ari maviri vakugara zvakanaka. Muri yeZimbabwe sunungukai kutizivisa zvamunofunga.